watasirembe kamafuta ikai 064 watasire kamafuta mafuta kuvikisha 895 4837 37 Ndoto mayani maidu mafuta sakaru ayo mafuta spa inozvidhurigwa hayo asi unoona zvandakuzana zvinoita kuti mafuta akuita mari ukuona unoona zvandakuzana kuti mafuta akudhura svika papo awa regai tikutorera iwaya ye62 ayo muchovhe ndouti mulast matine chine shuga regai tichinge netiotero neshuga torai neshuga ichi shuga yacho maionepi iyi shuga muno zvinotodhura singatoiti handeiko kumotora chitora iyoyo ndondo chikafu chachimwe chii chi sipo yekugezesa sipo yekugeza nekase necolgate azvinike zvafanana watorera sipo yacho yekugezesa itai ndikutaura nemwana wangu idoge ndimwairi vatorere chai vatsvagirawo yakachipa tatisina kuzvibhajetera saka takungoita zvemusoro iyoyo torai papa ngavachitora iwe sunlight avari kudai aiwa oo modairi ziguriri torai risingaperi ndoiwaitiri ronongwa kupera nanzi ndekasikasefu kekuwachisa idzo hembe dzenyu dzewaiti dzoda kuwachwa nenhingi madhuranda kemfa muno imari kemfa ye muno nemadhuranda kemfa muno anodhura matotora ichidiki ichi chitora kasefu kacho kadiki aadapa masefa unena madhuranda spa muno muzvandokuza kuti madhuranda spa ine chine iyendi wacho inyuwani uri kuiona uri kuona takachipa kutirani inyuwani ndizvo zvandichi chi aiyo 39 40 rand nemaki mambofananidza iyi itori inenge new brand yasi maki ichi 50 rand inomboita mawa 50 rand iyi toi 2 kg safe chaichaiyo it's just that inew one ndosaka yakatsikira ichiri kuadvertiswa new one ichi hatinayo yakati sinei green yakadai ndosaka ine price ichi maita ba isafe chaichaiyo just that kuti inew one chete ichai vatanzi ndokumbira kwa Colgate amene ya Colgate kana wanipepo vari kuda kwa Colgate
mapostori kungwarisa maya wada kundiguma zvekuenda cheko watoguma zvekuenda maya mapostori kaya vatambe nepostori apa nditofunga kuvatengera zvangu juice ndobva ndivatengera mabacon echo nemapronzi kuti vambonovharirirawo abiya avo kumba iko kuti ndatenge gwawo maiwana ande uyapedza uyo ande itai será masrum. Spa inodhura zvinhu izvozvi zvitatu izvozvi zvinotopinda mu500 rand zvinhu zvishoma shoma izvi zvivakomana 500 rand zvinhu zvishoma shoma izvi spa inodhura hayo vedu we iyo zvinekwa kuti manotenga kuzvinhu kuhose yakashoma inototenga zvinhu zvakatowanda nemari iyoyo spa inodhura spa it's expensive spa sedhushi saka pamanje muchasara makatakura zvinhu zvapa ndoti ndozobva kumapast 1 umva masikati asi kuna mwana unonga wamuwanika kumai 1 kilo vanogona kunonga vaita zvei ora saka munodzokera nei kuenda kuvhesina gefe vo munofamba muchafamba makatakura zvekunda kusina asi zviri nani ka aiwa zvanani maita zviri nani wo munosvika muchino aiwa ndinogamuchira munosvika muchinobikawo muchibikawo motobikawo mukadzi mukuru wambogara naye mukadzi mukuru zvinofanira kuwisawo ka situation anotoziva totozviexpecta zvitsele izvi kuvana vadiki vanhu vakuru unochitonzwisawo situation kuti musouth africa makamira sei kana asati awana basa muchikafu mongodya kamusi kana aziwana wano iye hapengiki anoziva kuti ndaimbo anotengawo iye akahapana zvaakataura asi unoona ka action haufaniri kuudziwa munhu achaura si action ka zvinokuzokutaridza bebi ndokufonera pane zviri kuitika ndokufonera okay taurai taurai alright ndichakuudzai ndipalife saka taurai saka vanga vasingatauri saka vorega munhu achisimuka all the way kukwira ndege kudai sekuti azotaura wasvika utsinye huri papi ona kasha izvo zvinhu ndozvisingatomboshandi handiti kuzoflya futi back again zvamuda kuzamataura gadzirai igadzirei parumbodiwa chii
ichaika saizvozvo. Tomatsvekeka ivo masipana zacho. Hatizivi but amen, all right, take decision yenyu, amen. Sama tinobva kuma-1-1. Bekuchinzi zvotaridza kuti mamuri pata chakugirewo sawo kuti munosvika muchibikawo. Hatingambotengi usadzisa tumba kwedu tine mombe yese yakazara. Hazvishandi. Muchatarika nepano. Handizii handimati munokuenda toda kumbopinda pano toda kutono kusvika kumapasita wani. Ndira ndikureva kuti hatizipo sidapinda mutaundi ndapinda mutaundi tobva mutaundi kwakuzoenda kumba kwachona. Umaona because hatingamboningiriri hatingangomhanyiri kuti tidzokere kumasuro uko. Toda kutanga tapinda mutaundi toda kuita mutaundi taigona zokuigirai nyama yacho kungoti mubikewo nokuti kakwai yakati hamuna pekuisira manje tichingozoona kuti saka ndokumirira kusvika kuma-1. Ovhoniwe masuro alright mama mosara zvakanaka. Saka guys vhura saka mama wedu wakusara pa guys, mama wedu wakusara mama wedu wakusara isista kuenda wasarawo ukanyara ugwazi basi akaona kutoguma kuenda mapostori kaya jarire postori rotsvaga mari mapostori anotsvaga mari ndatinoona kuti ava matikasati wangwarira kapi zvokwadi vange vakudoti tishopi yose vatanga vachimboti upfu vatanga vachiti 20 rand vakazoti upfu tapinda mushopi vakazoti mafuta acho ekubikisa kemfa wakodogumimhura kemfa reare 50 something rand iya indo mazaka mapostori ukatoboira neunenge wapinda bhizi vatsvaga kamari mapostori mapostori anotsvaga keshi especially ivo vane ngodzi dzinenge dzewhite dzeblue ava vatsvaga mari kana nabotswana aka ndo vanotonga ndo vatsvaga mari. Anzi vapiwa phone number. Phone number tatora. Phone number tatora. Phone number tatora. Mapostori atsvaga mari guys, inozviziva wani postori rinoguma. Postori rinoguma. Vatanga vachiti 20 rand paya mwanangu waona here 20 rand ndakasvika kusura ziro zvina zvinomirira mushishi. Ndataura iti ndoda kutenga wanga upfu diki ndikati alright boo. Ndinokutengerai upfu. Tapinda meme tasvika paupfu papaya ndavati alright tora 10 kg yeupfu panoti mutore panoti mutore kaka ushu ka 5 k 2 kg kawaroda kutora ka 2.5 tora 10 kg muchimbola steo zvimita munhu akana mari. Zvikanzi dewa wachitotengera nemafuta achona neshuga yachona ne ndodilane pastori ndikati mipfikefu kancane udilane postori kapi vaziva kemuracho asi chikuru ka chero vadi chero vabatsirikana at least vanokwanisa kudiwo kunowanawo pekutangira vanenge vane pekutangira kana vachitaura chokwadi kana vachinyepa ndezvavo namwari wavo. Kana vachinyepa ndezvavo namwari wavo asi kana vachitaurawo chokwadi aiwa hapana chakashata hapana chakaipa kana vachitaura chokwadi. So guys, what I'm trying to say is there's nothing you know there's nothing good like helping somebody else, a total stranger that you don't know. Sometimes I feel much better and relieved in helping a total stranger than helping my own relatives, because my own relatives, they will betray you at last. Imagine one meter you go all out, to help a close relative, somebody that you call a friend, and then tomorrow the person backstabs you. It hurts, guys. A total stranger whether she's going to say what or what, she won't go and say anything anyway actually about me because she doesn't know me. And she doesn't even know me. So I feel much and my heart is clean helping a total stranger. She told it right. You just make it a habit sometimes when you can, not necessarily to mean kuti unajo anitika unengo sina antina I don't have, but guys, but the little that I had, Tashia, never pow.
the little that I had yoyo tashare. It's not necessarily meaning kuti I have the money and what. No. I don't have it. But we share. Inga wani ndinombopuwawo. Guys, ngati waife. Indinombo ndakarivara dzimungu ndakarivara. Guys, musiya mnakona nchipuwa 200 pounds na John Striven pana pa Triple Life guys. Ndikati John Striven wakanipromisa doro rangu yo 200 pounds ndiri pa live pounds. Kwete maranzi kabva yangu nzichiko. Ndakambopiwa futi 500 pounds na somebody else. Ndiwamwe baba. Nemwe hanzvadzi yangu so 500 pounds kunzi mbuka. Ndakariva ndinokopiwa sometimes usina mbozvifungira. Wakarivara unzi utenge drink 50 pounds 100 kungoona kuti ndikungorangarigwa nedenga ifeva iyi ndingorangarigwa mune kose kuno kuvana vase musi next time kana chokuya titangiri kuko kutombotangira kusaidi kuno kuna masarira vakaita havana vanhu vapawo andimaona ndongopiwa dzimunguva kupiwa chakupiwa ndonzi munobhadhara wifi yenyu marisi smell ndozi munoti indatena mufunge data renyu mari nditoudza munhu ototega ndikutumire mari munobhadhara ndombode time ndisingabhadhara internet ichibhadhara nomwe munhu. You know guys, inyasha blessings upon blessings. You all orwadziwa nekutengera mumwe munhu upfu nemafuta necolgate. Come on guys, nasonyatsoita. Saka kana muchida kuona kuti zvinhu zvenyu zvinovhurika seka, unlock the gates of heaven. Muone, just go and unlock this, unlock that I'm talking about is just go and bless somebody with something. Ipo umwe muitamo munhu zvakanaka angotenda so just kungotenda kwake kungoti hii ende maite mwari wakukomborerei ba denga razaruka zvatoita animon zvatoita autombonite miracle magician aiwa wega you can unlock your doors wega iwewe ema blessings ako andisimaona that's what I'm just talking about. Tikatitsoiwo vamwe vanhu zvakanaka paupenyu chero ungabe usina chekuti ndomupa chekudai so tinadzo dzimwe hembe dzatisingapfeki hopu dzakazara dzisingasakwani dzatisingasaumhopfeki kana hopu dzatinadzo usarwadziwe. Don't be hurt just to go and screen in your wardrobe kuti dzandichakwani. I just want to bless somebody. Keep up diaries up. You pick umwe munhu padiaries kuti you know what my sister, I think I'm not saying kuti hauna andika handisi kuti ndikutsvinyira kana kuti hauna ndida kungokublessawo ndangofukawo kuda kublessawo handina hangu zvinyuwani asi zvandinazvo ihembe dzavadi kwandiri. I don't know why ndangofarira kuti ndikupewo, not to say kuti ndikudigreda kuti hauna zvinhu kana kuti chii aiyo but ndo zvandinazvo. Uone kuti munhu anofara sei. Uone kuti munhu anokomboregwa sei, unokomboregwa sei. Zvona nchida kuti ndingotaura gaisa ndina hangu mashuka akawanda mangwana nanhasi ndachida kuti taura ndingoti timotivetane kuti vanga vakatodhipa vachitoti mhene kuti nasosora chidye kana kuti kudii anomaona vese vakangogara ipo paya but pangoitawo garden angel yangu yawo ikati kangovarangarira vacharangarirwa naMwari ipo pandisiri ndavarangarira Mwari akatovarangarira at least naso vanososora vakagutawo vatsvaka basa racho tongochiti Mwari dei vakachivazarurawo at least vawane kunongwanongwawo vawane zvokuti vadi vaende kumba kabato ingave 50 rand chaiyo zvezviri nani even 50 rand chaiyo zvezvitori nani because anowana chi ndo life dzeSouth Africa guys. Kune vari kure vanenge vasingazivi life dzinorara dzimwe zhinji dzinorama kuno muna panda kuzokudza ipa kuti kuvhairirana kupedza time because mangwana hauzive kuti garden angel yako inobva nepapi andoona dzimwe nguva unosangana nemunhu yawo waituka uri panguva yakaoma ndiye anokununura vaiva waitega vachikubetsera kutuka vanhu andika vanonga chikudza kuti nesi takatiwa megwata kana pekutangira hapana nokubatsira uya waitofunga kuti ndikutotuka ndikutobhacha ndiye kuti come to your rescue kuti rega ndikubatsire unobatsirwa sei akukubatsira. Saka sometimes it's very very important to watch out zvinhu zvatinoita and what we say kuvanhu because hauzivi nokubatsira mangwana and I've learned it sure guys, I've learned it, I know and I won't repeat the same mistake sure. Ramangwana harizikamu iti kuti takamira sei, ramangwana harizikamu zvachose kuti takamira sei, harizikamu kuti takamira sei singai kuita mbiri yekunzi kwai vanotuka vanhu savage kokupei haikubatsiri mangwana vanokusiya uri panhamo uchitambura nokusavage wakwewo tuzona vachitauna kungwana vanongwana nokuchirira kazve 2 minutes vagoisa malike pakomenti yako zve 2 seconds idzodzo zvozopera
zvobva zvatopera 2 seconds zvobva zvatopera ndochinjana atizive kuita zvakanaka guys all the times. Let's strive actually. I know it's hard but we strive. Tinovavarira ativavarire kuita zvakanaka. Right guys, ndo mashoko angu andandinawana isharo nemangwanana nhasi. Ndakuinda tozobatana time guys. Ndambopinda muShoprite umu. Pane munhu andoda kutengera voucher. Pane munhu andoda kutengera voucher remagroceries ari kuCape Town. Pane munhu andoda kutengera voucher remagroceries ari kuCape Town. Saka guys, ndambopinda muShoprite. Pane munhu andoda kutengera voucher remagroceries kuti agozotenga ega kuCape Town ikoko. So guys, from me to you, bless you guys, love you, bye bye.